Another war vakomana iri razoshamisa vanhu munyika yeZimbabwe. Zviri kuitika kubutirikwa uko zvinoratidza kuti aiwa zvinhu zvikukutu. Vakomana vethe regime panguva inoi vochizonyara manje, vochishayiwa remuromo remukanwa chaimo. Saka pana mashoko anoonekwa kuti vakomana ka muchazongonzwa kutongoti kune bhazi aiwa rawidza vanhu mumugodhi. Aiwa ndokuti bosubscribe like what on the bell like kuti ipinda paende kuoza muposta this picture ramuri kuona iro ramuri kuona kuti pakati pemugwagwa pakati peroad sezvamuri kuona izvo aiwa pane gomba rinotyisa aiwa rinovhundutsa rekuti apapo munopinda mese. Vakomana vekozwa mudanyoro vachiti another one etiboterekwa. This time is not a hole but a huge pit. The government should consider closing down the road and declare it a state of emergency before something horrible and disastrous happens. Results of looting and uncontrolled illegal mining in the name of the black empowerment. Ndomashoko amudanyirwa nevakomana vekoza vanozikanwa kuti aiwa ndivanonzi the Children of Zimbabwe Veterans Association vari kubuda vachiexposa zviitiko izvi. Zviri kuonekwa kunzi aiwa vari kunzi government ngengwe ingovhara yokuti oterekwa hakuna munhu achashandisa mugwagwa iwoyo. Noda kuti this situation needs emergency chaiyo kuti iadresiwe. Vakomana vanoda kutomboti patombopinda mamillions patogadzirwa road ine musoro. Ava noda kuti munozongonzwa tomboti vakomana aiwa kune vanhu kana 100 vafira ipapapa. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi chatoona kuti aiwa each and everyone vanhu vakutotya, vanhu vari kutotyira kunyange nemabhasis amuri kuona achipfuura nethis way. Tudze mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.